matiri ni dzi tshikombero tshe guva. Vanga matenga. Tinotenga ibaba wedo kudenga. Tinoti ebemesa apandopa matishitsa nzvimbo yamakasarudza kuti mwana wenyu agosorora akamirira kurira kwehwamanda aita nzvimbo ino. Tanamatiravo nzvimbo iyi yagadzirwa namaoko avanhu kuti inatswe igoro pakaguva nemi. Pashayiwe kunyange nechingaitika kumutumbi nemarangwanda emwana wenyu. Mazita baba wedu wekudenga nevabati vebasa ngavawanire nyasha nemi. Dhiri nori kuti zvitodzokera kwamuri. Amen. Amen. M188 zvenerido richidzika zvitungamire Jehovha ndichifamba murenje. Tipfurire mberi. Tinoziva kuti kana imba yeugaro hwedu hwepanyika yaparadzwa, tine imwe imba inobva kuna Mwari, imba isina kuvakwa nemaoko, isina ukoni, iri kudenga. Sezvo zvafadza Mwari wamasimba netsitsi dzake huru kuti azvitorere mwai womudikani wedu wabva pano. Naizvozvo tinoisa mwiri wake kunyika huri ivhu kuvhu, huri guruva kuguruva. Tine tariro yechokwadi chaizvo iri muko kuupenyu husina ukoni, nenzira yaIshe nemuponesi wedu Jesu Kristu, iye anozovandudza muviri wekuninipiswa kwedu kuti ufanane nomuviri wekubwinya kwake, nesimba riya raanogona naro kuisa zvinhu zvose paasi pake. Amen. Mwari simba revakarukutika, nyaradzo yavakasuwa, shamwari yavasurukirwi. Musarege kusuwa kuchidzimaidza vana venyu kana kurwadza kwomwoyo kuvakonze kukufuratirai. Itai kuti mutsungo hwetariro nokuwadzana kwaKristu varambe vachikushandirai muna wose mugari wavo Mwari. Kudakara pakupedzisira vasvikewo muzara kwoupenyu pamberi penyu nenzira yaJesu Kristu Ishe wedu. Amen.
tega chire nyasha yose nendo nembiri tinodzosera kwamuri mwari tichiti Ebenezer apa ndipo pamatisvitsa parushandiro runo rwemwana wenyu tawanda tinonamata pakupedzera todzingange dzikanikoni dzaishe wedu Jesu Kristu rudo rwenyu mwari baba nekuwadzana kwamaya mutsvene ngazvirinde nekuchengeta mufungo yedu zvinyaradze mhuri Jehovha samasimba tigoramba tikatarisa kumberi mwari muri mubatsiri wedu kubva zvino nekusingaperi tinonamata amen. Saka isu sechechi regai titi tagumira pano from this minute going forward zvese zvamukati memaoko emhuri tichienda paprocesi yekuita malast respects edu. Saka family MC vachatibatsira kuti ndevanani vari kutanga kuuya nezvikundla zvavo takana tasvika pakufushira. Saka regai ndidzosere nguva ino kuna family MC vatitungamire pa the next process. Saka family MC vakuti guide kuti vari kuenda ivo vari kudii vari kunge vachiuya sei. Ah, veukama vese nevana vese ndivauya vakandii. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
Get your crown king. Mama,
Dzikai kamudare. Eh, yeah, nice. Because ndiri pa live ka. Eh. Oh.